name is Bombshow. You're welcome to my it's Bombshow Television. Musha masho zviri kupisa. If you are new here, don't forget to channel. Tinokupedza nguva yenyu sikade kurebesa. Kana wanakirwa nezvatinenge yatinokanda, please go subscribe and like also go share and go comment my videos. Let's get into each story of today. Sangana inayo. Oxizer. Nine. Mira ndingotanga neka freestyle. Amena siri kunakirwa ne hairstyle. I'm the king angari ku exile. And I'm back. Vavengi vangu vese muri ma stupid pronunciation differs in hip hop than Tupac. Starangura kumberi kwemangu mazita kunge dube. Apa skiri rangu anditokozani andikupe. Oxizer ghetto hip hop ni edu denso. Akimba zvinhu zvoboha manje swatotongoda ndi Saintfloew. Besi ranongopiga gitara roridzwa namacheso. Hasiri echaichai kunge mafoto ajeso. Yeah, vamwe vapfana vapinda padrill. Vaudze kuti ndomedza munhu kuita kunge pill. Pama real munhu anondemisa anotongotsainza pati vakazviona kutotsvanda vakutongotira kundishanda vachida kuita risarura ganda gounzi imwe mbeu ndodesigna ndichipanda ende muchatozviona kuti nini ndiri ku ndakadzika midzi ndakadzika midzi ndakadzika midzi ndakadzika midzi ndiri one man band ndosaka ndiri muridzi ndakadzika midzi ndakadzika midzi ndakadzika midzi ndakadzika midzi ndiri one man band ndosaka ndiri muridzi